taura idresh akatangandibvisa bhutsu kaya ukwenda kupi vanati aisi dhenja pazoya wewe kabva paita chi automatic kapa pachikwereti kabva tangobatana kapaipai makamamisana wamba 110 volts or 240 pick and choose mwani machona anchibhakera chachi imwe ropa rimwe rakatozonzadza muchona pedi enda haioneke ikamafrasi kwezi but aida kujairira padi madinga nhasi tinotozoenda kudhanzi kamakuziya ayo nhasi hakuna dhanzi ririko sei aiwa rakanzurwa because kune gamba kanhasi trade toenda kuchubu kune gamba katrade kuchubu kune gamba kuchubu ameno ririko alongside pafood court up ameno kwawedzera wati chiwe aina kubaya tsakawe akaya mutomudzati anonzani tsakawe fraud John Fraud master the original John Fraud muda umitaze shumbe yake ndini asikona yo ukuri chiwe tomboniketa ndamwigira mbada adina mbada anodyiwa nembada kemi mdredi makuru amarata ndimunanzwani dredi Tomla Rastaman mubisaka Rastaman nomboketa dredi Kongomani nyatsoita imwe pano wambati minox obonyazozona kuti yenyirenya nomira zvakanaka inonzi chi dredi yenyu Kongomani Babylon children kwewo George kutsvage chimuvhidhiyo kuzvikwanisa George kuzvikwanisa papi hauna kana dredi hakana virapo da kuti zvityise da kukwatisa matsaga foreign gaje baby ine blazo wamati minox blazi one takainzana kunorwara iyi pfungwa dzako dziri corrected hakwani we need love, peace and harmony. Just because you know when doing anything, you must know that I'm doing this, but life. yo ndewani kutana blazi Dini Bob Rich, man. Bob Rich inda wakazonzi Bob Rich I'm a Rasta man, but uri Rasta yo mandara mandepu yo ndiri Rasta man. Rasta irikupi Rasta rakapera rangu raisvika umu mumagaro. Nai teacher brother Ndiri teacher wesex ndodzisa vana sex teacher brother yangu yeshe any style teach sex idea sexy boy konda ndokutora chicha urikuita komfesa wako bhonda aikumhoresa kauza unazomhoresa sichi ukuitika siki ndiwo zvikutoitika izvozvo chiko wakazokhala doro kuna seki sikiri saka siki chichi urikuitika marare maara zvikuitika ka unoenda kukana doatoroti weare enjoying US dollars and weare drinking fucking drinking aune mapesa ako ere akani kulondon kuamerica kuaustralia kucanada uda kumhoresa vagiriiteka exe you cases ani ose url taura kava mazita acho you ari case ka anonzani Sinovs yuani Vito, you Vito Mziri. Exactly. Teddy. Vito. Mtaurire. Eka, totaura so. Mtaurire kuti ndawo ngatopenga. Aiyo uda unotsvaka beyond morangu. Tokusengera. Utengera. Alright. Ndokokata ndokumirira. Ndine marasta hoba. Kachimoko kada sexy. Comment city chavan. Kachimoko ke foreign kada sexy kanozona ti.
wakaticha iwe mzvezve ukaenda upi mzvezve wakadhakwa ka nekazeta kune marasta taura mzvezve chii chauri kumwa ichocho kazeda kakumazambika kazeda kamazambiki ajini abwino yes amele mushikiyase chimbodzokerera futi zvaya zvawati takaita zvare zvogirita vanhu vedu aya big up Bevan, Sandra, yes not forgetting my mommy, yes and my Bevan, yes Sandra futi sorry. Nomsa Onika na baba wake right na Bevan wanake zvisi futi Bevan futi nemukadzi wake Anzi wesembo. nemukadzi wake dread muda kuita sei ndi munonzani dread aiwa munzi minosaka nawedzera chii chamuda kuita pana masitenga bwawa wapawedzera club kana silpashi kwani takamira mino kusiti yaikutaura nyaya yacho saka tamiro tonoteronga sei Teacher B, makunegotiate uda kukwereta beer ke. No, I want to buy beer. give him a blanco. Give Mablango 1 quarter. Give him. Kunyebere msheshe. Hayi bo. Kawani. Kete. Kawani. Yes. Sizozori kumbare kudo. Ndakajaira. Bob Rich. Yes sir. Wakazi mdara mandevu newana umpa kwedu ke. Mandevu kawana kudhena vanenge vachiti vanofana nemudhara wavo but I'm Bob Rich. Ninja man. Yo ninja man ko ninja ari panzi. Ninja wewe mpana manje. Wakazvarwa 19 yo Bob Rich. In 1949. We are not Bob Ninja. This man is Bob Ninja. Wezera. We are not Bob. We are not Bob Ninja. Wezera chimotaura kanyaya kwa. Shamari. Ndiri pamawadi. Mawadi ako de happy baji. Chicha wakaita. Ana akadzidziswa Kulapa. Mawadi ako. Zvinenge kakura kurara mukati kuda kuisana so. Tau reporter. Hanzi chicha wakaita. What are you accused of? And I was accused he attempted rape, but then I was indecent assault, but now I'm facing Attempted rape yakaita sei. It was said rape in fact. Mwana wachanga makore mangani? An 8-year-old girl. Chicha waka hanzi chicha wakamuita. Hanzi ndakamubata bato kusena accused here ndachitaje private parties becheri kunditsimbirira shapa. But you hanzi private property is prohibited. Ona side here. I know, let me tell you. As any visitors. Let me tell you. The moment are supposed you lift to up report. a baby, kamwana, unongabata my buttocks and neck. Yes. Saka that's other way akapasa utara kuti ndakambara my buttocks. Not kuti ndakabata tiya kwafila. What can I feel panetsete dzakazara dziyazi? Urikuenda dzokera kuri. Madziwa akazara madziwa apa akazara tsete. But hanzi wakazopa mwana ka apple kayo. I gave an apple. That was every day. Oh, now soft aka apple. In program every day she used to get bananas for free, oranges, whatever, anything chinenge chiri padhuze nini. But no, wakabuda mu H Metro ka. Mira kanjuji. Yeah. Wakabuda mu H Metro. Ndakabuda. Unokona kuenda jail unozi. Yeah, I'm already in prison. I'm not free. I'm not a free man. Otherwise, if they were supposed to go out on the temera my days acha ndakaenda. Saka abati Because it's now dangerous kusumudza kamwana. Kushikati hi baby or sweetie. Once she reports you are in trouble. you are in trouble. Yes, a case can be created at any time. Saka warara stocks how many days? It was 2 nights. 2 nights.
Ukafind ukabhadala bail. I paid 20 US. 20 US bail. After I'd offered the 150, I didn't know what they were saying exactly. But you know, I was confused because that's why I was going. But I'm mirror date them so 20 something. Yes. August. Because of continue conversation. Yeah, I'll be continuing, but otherwise they should understand me because you need to tell me one. Iribo. Everybody's Iribo because of me. Sharp. Is it? Sharp.